right, vanhu vaya vatanga manje bootlicking amene kuti iyi inotoiti iri palevel chi ma$10 vari kupuhwa iwo pamwedzi iwayo. uzoti nhamo yakashata. So nhamo unoona kupemberera zvimwe zvinhu zvisingaiti zvekuti unotozoona wakutonyara cheko cheko. It's just that maybe vano kureleka exposure. Vanhu kuti Zimbabwe vazhinji vacho I'm sure vari kureleka exposure. Ndo zvimwe zvinhu zvandakaona. Now da kuti muone nyaya iri kutaurwa neMfesu. Inini hangu zvakadai so izvi kazhinji ndinowanzozvijambira ndichingoenda. Ndinowanzongosukwa ndichienda, but these days manje ndakanoti no, tikada kuramba tichingoignora vachiramba vachidaro, vari kuramba vachiremadza imwe generation isina chainoziva, isina exposure. Vanenge vakufunga kuti zvinhu zvese zviri right, zviri kutaurwa zviri normal. Saka inini manje ndakabva ndati no, iko zvinezvi hakuna wandiri kusiya. Even kana ukatoona pavhurwa hombe, a lot of people rotogara vachinitumira even kana screenshot kuti ona pakati pavhurwa hombe uona here, ndobva ndaifambira nyaya yacho ndotanga kunyatsoiongorora. So this guy panapa zvaari kubuda ari kutaura ari kuti President Emmerson Mnangagwa, the only world leader to transform a nation using its own resources without any loans or IMF support, embodying the nyika inovakwa nevene vayo philosophy only. Yavanoti development vanhu ava ndezvidonyozonzwisisa bosi isi kutadza kunyazoiziva. Parliament yakavakwa nemachina kana iriyo iri part of ningiri nacho airport ameno kana muchida futi ntono tokutaurira zvindoonza hazvina kana maloni izvozvo. Border team UK ndio yakainzi Britain yakauya ambassador wacho akabuda chitaura kuti timbonoti mari dzedu dzatakaisa apa zvakamira sei, ndio vakatoisa ningiri mari dzavo ipapo kuti zvinhu zviende kumberi. Saka chii chimwe chasara? Maresources enyika acho erewa achiri maresources enyika, ende zvikunzi the only world leader. World amene kuti vanhu ava vanonyatsoiziva rechinonzi world. Dambudziko iroro ndo ratoitika rekuti munhu akapinda akaziva CBD town yeHarare akutoziva world, akutoziva zvese. Umwe anenge achiti izi chakati muAfrica, akutoziva Africa yese. Akutotanga ambopinda kuLagos akaona kuti Lagos yakamira sei. Apinda kana paNamibia kuti anenge ambopapinda here munhu iye kuti amboona anonzi maroad. Atinombotaura zvinhu zvekunyeberana, totaura zveinfrastructure imbofurana paNamibia unyatsoona munozvinyarara zvese zvokuti huchi munozotongona kuti tachingoti huchi asi kana yanga achitapira ka kuhuchi hasati akusvika munenge makutotaura zvimwe kuti pamwe ipwa kana kuti idzinde rechibage rere rinenge richitapirira kure. Hazvisi zvokuti chii kana kuti chii, bosi nditauda kuonesana chokwadi. Bosi mune muchifamba muchiti muri kuda kuvhara vanhu, ndo nyaya inenge ichiitika. Even if you go kunana ZBC, ndo nyaya zvinenge zvichingotaurwa izvozvo. Vakazodai vakagadzira chakare vakazodai. Saka vanhu vanenge vada kuti Trump achingofambisa zvimanarrative munenge muchikanganisa society nezvinhu zvisina kana nebasa rese zvakadai, muchitaura zvinhu zvakadai. Topedzerana 24/7 zvedu tinopedzerana. Muri yeZimbabwe ndo izvo ndangondipfurira, but I know kuti you have a lot to say about zvinhu zvakaita sezvizvi hamungosiye dzakadai nyaya dzichidarika. Kana mune something to say, number dzandiri kuisa pascreen idzi, edda audio yako tiuye tichizoisawo pachannel. Nhasi da kusiya muchiteererawo yemumwe audio yaasenda achitaurawo zvakawanda about zviri kuitika muZimbabwe. Vanhu vakatsamwa nehasha kune vakajaira kugara vachiteererawo audio yaza vanokuudza chokwadi. Saka sarai makateerera mozondiudzawo zvamuri kufunga, but the most important thing mogara malike this video. Manheru akanaka mazera sei vose vanhu vaisaro matiri mana vose. Nenyaya ndautaura panapa nini kandekuti vachivengwa hatidi kurova takayorova imbwa takavika mupini. Vachivengwa rangarirai vaMugabe pavakaita zvinhu vachida kubvisa vaMnangagwa. VaMnangagwa makavabuditsa vatobayiwa nekudhara netsono, asi makabva madzora tsono iyoyo handitika makati hazviko izvozvo zvakutaura mudara iwo mudara Mugabewo. Takabva tese chikuchengeta chiita sei. Apo nyamba muri kuisawo hayo hwai nebere mukati mayo. Madaro yakuisa vana vayo yada kutungamidza vana vayo. Vese vana mai Muchungura vese ava vari kuchida chii pakapamberi penyu? Imimi vachivengwa takutaura chaizvo imimi makabva kure. Maiva mukuru wemauto, maiva mukuru wezvizhinji. Chiratidzai simba renyu apa. Makaona zvinhu zvichitaurikana zvisati zvasvika kwamuri ka, makaona zvinhu zvichitaurika zvezvizvi muri izi kuenda.
Saka chiratidza simba renyu. I know kuti masoja vakawanda vanotokufarirai. I know kuti even nese vakurisa vanotokufarirai. But nyaya iripo ndekuti uyu Mundara uyu ngachirova pasi. Uyu Mundara uyu ngachirova pasi. Bosi uyu Mundara ari kutsvaga mari kuti haasi kutonga nyika, ari kuti Mugabe akadai. Ari kutonga navaMugabe. Achiti Mugabe vakadai, vakavaka zvakati, vakava zvakati. But vaMugabe vaiva nane bhozi vaitoziva kuti nyika yedu ndiye mudzimu. Vanombeya nevanhu vari kutambura mumasango vachimbeya andika. But izvozvi kuti muchivarangarira since iye Mnangagwa apinda pachinzvimbo ichi, pane musi pakamboitawo mabire here kuti ndabira. But Mugabe airangarira bira bhozi nyika yedu ndiye mudzimu. But why ari kuita zvinhu zvakapusa kudai Mundara uyu? Mundara zvawaiita izvi hazviitwe. Wakaona kuti vice president ndiye wakumuselekta, wakumuona semwana wako iwe, ukuteerera mwana wako nokuti mwana wako ropa. Unoziva kuti mwana wako iwe unokukanganisa iwe nevanhu wakakura navo. Unoziva kuti mwana wako unokukanganisa nevanhu wamakabata navo basa. Unoziva kuti mwana wako unokukanganisa kuti iwe pachinzvimbo chauri kutemba nacho even mwana wako chibudiswa basa yakashaya zvokuita futi. Makatambura imi zvokudaro. Makatorerwa zvinhu zvese, wakapinda futi mujere Mundara iwe. Saka umwanaka izvi zvanyanya izvo. Ngatichipinda musango manje tochiita madhiri acho. Because takamboda kuti tichipinda musango but takarambidzwa nevakuru. Tada uchizviita manje. Iwe Mundara be careful. Ita zvauri kuita izvi. Zvauri kuita izvi. Kubva right now tachikuudza Mundara. Any time is still time. You are gone. Uri kushayika Mundara. Takuda kuti hatingati kukushayitsa. Toda kuti ungobva pachinzvimbo chete, kungobva pachinzvimbo. Wakutobva ndokushaya kwandokutaura. Kwete kuuraya kana sei hatigone kuuraya. But toda kukubvisa semabvisiro atakaita mumwe. Haizviti ndiye. Kwete zvako zvakuti zvisina basa Mundara iwe. Wanokura mahoba kuti ndonenge ndionotonga. Tsikama Mundara. Iwewe Mnangagwa iwe wakutifarisira manje. Vese vanhu vakapinda chiuto, tisi takapinda chiuto chese apa. Vanozviona kunge tisi toita sei but tinonyarara tiri muchiuto. Tinofamba nebhutsu dzakapera. Andika? Tinofamba ne1 uniform. But tina mapasa out tichienda kupi everywhere. Namibia, Angola, Tanzania, whatever. Tofamba ne1 pairs yebhutsu. But wakutoona kunge wakutifarisira manje Mundara iwe. Ndabude munzvimbo. Wakuchibuda munzvimbo manje. Wakutochirasa. Chivengo uri kurasa weiko. Ndiye Mundara watakakura naye. Zvakutudza tsvina. Haunei nezita rangu.